Regai tibude tiende. Ameno vane mweya yagogodzwa sei. Ndati nhasi, nhasi. Unoziva kuti Mavanzwa baba. Mari Vatanhetekwa mai mwana pavazoti imi fanika namai kunwa kwamburi kuita imi. Ndabva ndakufika ndikati kuti mwoyo wangu. Zvabata. Zvabata ka. Yes. Unoziva kuti chii? Eh? Ah! Mafata edu aya makore anaya. Aiwa vagone. Vagone kana panga uchitaura ndagona kuti kotsirei. Surrender. Inonzi surrender bus service kudai. Unoziva kuti unonangwa neshoko kuti ge. Eh. Kuti ge. Naro. Ah, Zvikanzi vamwe ana mai mune mabhachi asi hamugoni kugarisana nevavakidzani. Ndabva ndati, my God. Kati abatwa murandakadzi. Aiwa. Abatwa murandakadzi. Asi ndichidenhoka. Huh? Inini fanika wangu panext apa anondidenha zuva nezuva. Ah. Saka ipapo unoshaya kuti wopindura here mharidzo yacho kana kuti wonyarara, wodii? Ndosaka vanga vachiti dzoreredzai mwoyo yenyu, mudzoreredze mwoyo yenyu vamwe vatenderi. Zvino imi mukati mwatondisva, imi makutoti svasvasva. Ai, ndine ndashatirwa ini, amai Mapfuma, ndikunyepera. Fanika aka kakauya pamba pangu apa kanext aka. Matotanga, matotanga kaizvozvo. Aiwa, randibata hangu, asi ndine mubvunzo pana fata ipapo kuti ha. Ndosaka muchizonzwa zviye zvinenge zvonzi, kana Goriyati wouya, Jesu wangu bvumai ndiite sei, ndifambe nemi. Kana Goriyati wauya, Jesu wangu bvuma mandifambe nemi. Kana Goriyati wauya, Jesu wangu bvuma mandifambe.